kwatukita zvekare muchirongwa chedu chinonzi The Verdict is Yours, apo patinokupai nyaya dzemadzimambo anobva kunzvimbo dzakasiyana-siyana. Isu seSlyMedia tinoti kana muchinge manetsana mukati memhuri dzenyu, haikonai kuita mhirizhonga, asi endai mukati memadzimambo amunogara nawo munogadziriswa nyaya, musazoonekwa muchipara mhosva pamusoro peimwe mhosva. Nhasi tachanya kudarira Chief Nyamaropa uko kwatasvika kune nyaya yemukadzi azvuzvurudza murume wake akati ngaandidzosere mapenzi angu akasara kumba kwake paakandidzinga mushure mekunge awinza ure rake pamba. Regai tipinde mudarira Chief Nyamaropa tinzwe zvizere kuti nyaya iyi yakafamba sei. Right, tinogara tichitonga nyaya panyaya dzakasiyana-siyana. Unoona kuti nyaya yako iyi kunyepa kunyepereka kuti kuvengiwa, unofanira kuzvinzwisisa. Mazvinzwa? Unofanira kuzvinzwisisa. Tite magaraji asi unotonga nyaya munhu sezvazvi. Unokodzera kuramba futi kana ukasvika ukatonga zvisiri zvoita sei? Ramba. Mazvinzwa? Asi unofanira kuramba unoti maevidence ako kuti utaurwa chiri chokwadi. Ziva kuti vari kutonga vanofunga futi. Right, tipe nyaya toti. Palast coach takanzi hanzvadzi yake akanzi auye zvinhu zvangu mapendi nesketi nemari yangu yakasara muwaleti nemari yababa 110. Tendai zvinhu zvangu ndipewo. Zvinhu zvekutaurwa izvi tofunga pandikazonosecha pakutanga kwakauya hanzvadzi yangu yakaikauya nejaketi ndorangari saka pandikazonosecha mumba mangu ndakaona sketi anoni ndiyo here yakutaura. Tora sketi kupendera handi pamukapedza kupfeka redu makainga kumapisana madiki. Ukasiya mapendi mangani? Itu makangora mabasa mangani? tatane 4 days. Uzawazita kumani. Sketi ipe kuna ini. Wakasicha ndipo kuona jaketi hili. Jaketi ndora nikatanga kuona. Ndakatoka last time. Kone ini sketi cheteke. Izvi maibvisana muchiita zvamaiteke. Ayo, izvi semunhu anga ari pamba akauya nezvinhu zvake zvikatiwandira. Saka kuchinja kwake nekudini handizivi kuti airoketa pano. Saka mapendi aripo. Ndakuaona. Yanga rikarabidzwe mapendi ako. Anga ari ePink nerimwe pane rePink nemalines ewhite nerimwe racho ringori white dress. Saka kuti urise mapendi kuti ulinye mapendi ako akushaika. Inini changamire ndokuti mapendi angu ngaatsvake nekuti mapendi angu ndakasiya mumba. Enge mumba imomo mabvisi racho akanditi akaita zvekundidzinga. Enge mapendiwo anga ari mumba ari mubhaketi. Pakauya mukadzi wake anombonipawo mukana wokupinda mbotonogidze zvangu. Akangondidzingira kumba kwamai vake. Saka ndo pandakangosiyawo zvinhu zvangu noti akabva tinasuda kuona pano. Enge akatondirova isachesa batonditorera makiya but ndini mukadzi wangu wayo chenomba kwendi ndokundidzinga kwake. Saka ndikuda munhu zvangu. Zvakakwana. Hanzi kuti mapendi angu akakwana. Nemari yangu yacho nengandipi. Zvautaura zvokuti akadzingwa izvo zvinyandi zvekupokana nazvo handizamudzinga chikaita kuti agare 4 days asi ari munhu wandaiti ini hazvita kuti tigare tese inyaya yekuti ndaitsvaga nzira dzekuti ndinomusiya zvine bhara rakanaka so ukakunetsana patikaita nyaya yemakii iye arangobuda wega aenda haana kukwanisa kudzoka notoraimbi dzake akaita zvekutumira mwana. So ina handizivi kuti ndaifanira kuita sei kuti zvinhu zvake zvisarasika. Samusoro ichangamira. Inini
alright pa 4 days ari kuti nyina anga asingakwanisa akaenda kumba kwatete vangu audio yacho vanayo vanotomurekodha akabvunzwa akati iwewe alright wakadanana nemuzukuru wangu nyeri 2 years dzakukwana uda kumuroora here akati ngaanotora hembe dzake inyina asindake nomba kudontora zvinhu zvangu nditete vangu vakauya akatitambira nagogo wangu first day akati alright mhuri yangu ndatambira mukadzi wangu ndomuda ko alright nidai ndakamutizira zvisiri pamutemo kanoti takatonoita urora kumba kwavo zambira ndichinaro ndatete vangu ndo zambira ndandeve ndakasunga nedhukwiri nditori kumba kwandita urora inini dai anga asinga ndide kanoti dai ndakaita zvisiri pamutemo dai anga asinga ndichita zvokumufosa dai ndakaita urora kumba kwavo kumuningirikini kuna mai vake enge pazvakaitika achindidzinga mai vake vakatomutsura but mai vake akavatora sekuti havasi mai vangu enge mai vake vachona izvezvo kutoita kuti nandira basa naye you never know zvaaita ndizvozvo noti nani kuti handisina mai vake akatondowera pamba pamai vake pamberi pamai vake ndopaakanirovera akatonditenda uba kwenu zvinhu zvako uchazviwana bhegi rangu akazomuka chikanda panze mukadzi wakainaimba miri yakatoronga zvinhu zvangu saindida zvinhu zvangu nemari yangu yachona mari yandaita kuti ndeye maintenance yandaiti 123 yakapinda yachona itori affidavit iri but affidavit iri harina kunopinda muningirikini mukoti ndera November na October mari ndo yakazobhadhirwa December mari yandaiti 123 yeyi ndo yakabva paaffidavit ndo yakabhadhara November na December akatanga muna October ana kubhadhara mari yese yakakwana pandakazoti October November mari yakazoipinda muna December ndo 123 andiri kutaura iyo ndikuda mari yangu nezvinhu zvangu inini you never know inini mari pamusoro ichangamire pari panyaya yemari vanhu vangatoungana mari ndakatovengerwa tete vangu vakagara iye akagara hama dzangu dzikutozviziva enge iye nambuya vangu vachonei vanga varipo vapupuri vatoripo vemari iyoyi vari kumba ndavasiya kumba vane fodya mai vangu vari kumba ndo mari iyoyo anditi 123 ndeni affidavit iri mari ndakangoitura muna December kana mabank statement achona ese ndingatonomatora kuningirikini kubanki ne-typing judgment handina typing judgment because pandakaendesa ndina mapapers andozosora typing judgment enge notora processing kuti ibude saka inini ndiri kudawo mari yangu kana asina ndipa mari yangu tonopedzana kubasa nekukoti ndokungatopedza masipotsi ese vakambopindawo mukati pamwe vanobuditsawo mari yangu noti mari yangu ndikuida because umbavha shamwari kuti uri musoja waita kuti hanzonizvo inini ndiri musoja ngenyini kana uida kutsvaga kufira pamba pako ndakageza mako ndakasuduruka zvinhu zvangu give me ndipe kuno zvinhu zvangu uri musoja yes but usoja unoshanda pakuti unochengetedza nyika kwete kurova vano vanhu vakadzi vese 3 wakashungurudza uchingodzinga uchingoita SMS neni takatosiyana indikuda zvinhu zvangu give me zvinhu zvangu sezvakakwana ndozvandiri kuda zveusoja wako kubasa kwako anhu rake ndikuinzwa asi hameno zvangotora zvokuti audio yandikataura natete wake chichi hameno kana ichikwanisa kuwanika kubva kwatini izvi zvakutaura zvekumakoti nekuvharirwa handina kana problem nazvo because wangojera umbavha that's why tota chamwari soja ushande izvozvo ndikuda mari yangu yawakaba ndo zvandiri kutoona ndifiri kudza kuti uri umbavha wako iwowo wakaita ndipe mari yangu soja unoshanda ikoko chamwari basa kwako kototi ndiri musoja kubasa kwako ingomuko ndokuonetera usoja kutoti umbavha ndikuda mari yangu mbavha unoshandira iko kana une vamwe waimbotorera pesa vochirafura uchibhutsura uchidini neni takatosiyana ndipe mari yangu imari yemaintenance mapepa zacho ese ndinawo ese enge ndesingambokutambisira mwana ndipe zvinhu zvangu sezvakakwana nhasi kana pasina mangwana tiri mukati kana tonanga ukoti because zvatu yatoenda mazuva bhutsu dzawakatengedzwa takatokusiya usina kana bhutsu kana chicha uinacho pamwe ndiyo zvakatoshandisa kutengesa mari yangu give me my money because kana nemubhedha chio chakutorara hakuna kana chauinacho checho hapana pamwe zvawakatobira mari yangu ukatenga ndipe kuno zvinhu zvangu because kana hembe checho chakutopfekesheya bemari yangu last time wakabhadhara isina yakadibhadhara yakauya yafunza kuti ufana kupaudza pamusoro sane kakavadzana kana kudii pamusoro changu inini pandikabhadhara pfuma iyi
Makataura zvakanaka mukati 400 ndiyababa 200 ndopa musana. Ndakatomboremekedza inini sezvo zvazvataurwa nemuchangamiri. Asi pa 200 yacho andikatomba nditoona ndakatobhadharira mahari. Wozi munhu ndinobhadhara makanipa payment plan makandipa mwedzi pega pega tobhadhara mari yakati. Ndekutanga ndikatoa. This month senda tambira chakadii. Last month kumapendi mapendi yake inini ndakasicha ndikatofura nemwe kwandaifungidzwa kuti pamwe sezvinhu zvidiki pamwe zvakadonzwa nemakonzo kamunhu. masikere kumaita izvo zvakaitwa ndosaka ndisina kuramba kubhadhara. Aini changamire ndikuda mari yangu. Ndo the first thing. Kana asina kudisa mari yangu nhasi. Nyaya yacho ngaiende kusoro. Nekuti zvingatonesa. Ndikuda mari yangu yaakaba. ini mabhizinesi andinotora akasiyana nawo muteni ndinofuna kubasa kwano izvezvi so amusoro chakamira apa panyaya yekubhadhara mari yandisina kutora nezvinhu zvandisiri kuziva chakamira uyo akutofanira kuti aitora muvhireji kuda kuti aite kuti akaure chete bhozi handisandaura kusvika ikokwe handisida kuti ukaura ndichida ukaura aungondinetsa kapana hapana hakuna handiti simba ratonzwa kuti ndaro zvaunonyatsoza zvakakwana izvezvo ndogona kufona basa kwako chisizvo kunzvimbo wandiri kuti arikufamba achiti ndikaure ndouya ndida kuti ndinjaa ina handidaro ndongoitonga straight Kutaura kunani wadi kuya naye munhu wacho yapupura ndinofamba nyara zvazvinoita kana nyaya ikauya kudare ino mutemo iwo ruti wakashaya mapendi ako akatorwa no nhasi wamujaketi nepitcoat zvezvo zvakunini nesketi zvamaita semainakirana kumba kwei yanga sikadorwa parara manje pauda kutsvaga kuti mutemo unoti kudii mari yakutasira kuti yakatorwa iyi mari 323 yakatombobata maoko make mbonyaraiwe anohutinisa kuti mari yakabata maoko make ndiani nditi ndana tete vangu nekuti iye akakanditorera kumba kwatete vangu nebhegi rangu achitofonera tete vangu achabvunza tasha uya natete vako musi 17 Sekarang betul tindaga verenga vanhu yanaisa apa kuti ndikatomboibata pamusoro wechangamire ava changamire vari kubvunza kuti akamboibata here ndepandiri kuti yes kuverengerwa zveshuwa takaverengerwa iye ari tinoziva kuti kana ukataura kuti ndoda 2000 badhare rinozoziva kuti mari inofanira kubhadzwa mari yakati tikuwirana ini ndati uya natete vako wazvinzwa izvo yai natete venyu mese atete vane vangu kwanoto vake iyeyu yainavo vatakurei vako izvi zvino uri kufunga sei nazvo ndaifungidza kuti kana zvinhu zvambodai so hazvishandi izvi hazvishandi asi mapendi angu ndomada ndiri kuzviziva ndo basa rangu zvemapendi ndopedza vari kuya atete handi maipfekenurana mese aibve muri chuu ndiri kubvunza iwe handi zvamaita muchita bonde achitoziva kuti mapendi aya ndeyako iweyo iyeyo ndinazvo judgment ndinayo asi ndikumirira atete vako chiti wazvinzwa izvi tinopisa izvi svaka machisupise zvazvinozi unomuka pana paungotera wakaenda kumausina plan topedza takutonga imwe nyaya futi wazvinzwa kana unonamwe imbe topisa kweyo